What's up, viewers? Welcome to your favorite and best show, Bishu Reality, here on Chibanda TV. My name is Melissa Perukai. Vanondiziva vanoziva nezita rekuti Mimi Lioness. Chekutanga tapinda muchirongwa chedu ndechekuda kuti muzive kuti chirongwa chino Bishu Reality achionekwe nevana vari pasi pemakore 18 nekuda kwekuti pane mamwe languages asingaite, pane kakutaura kanonyadzisira kasingaite kuvana vedu. Zvakare hachisi chirongwa chekuti tingaona takagarisana sevanyarikani. Kana tiri vanyarikani mukati memba mumwe nemumwe oisa ma-earphones ake kana kupinda murumu make kuitira kuti zvisazove chinyadziso mangwana kana kuti tisazove nemacases ekuti pana nhingi akazobata nhingi kana kuti zvakazoenda nepadivi. Zvakare pachirongwa chedu chino Bishu Reality pane wese anobuda pachirongwa anenge abvumirana nekubuda pachirongwa, anenge abvumirana nekubuda face yake. Hapana kumbunyikidzwa kana kumanikidzwa kuti face inge ichibuda, asi munhu anenge abvumirana nezviri kubuda pano. Muzuva ranhasi ndine muenzi wandinaye anonzi Lokadia, asi Lokadia wese kuziva kwedu haasi munyowani pachirongwa. Lokadia tinokugamuchira kuchirongwa Bishu Reality zvakare. Adi zvenyu muri yeZimbabwe, ndini Lokadia uya. Ndinoti makadii henyu, ndichifunza kune avo vakambondiona kuti makafarawo sei nazvo, because inini ndakazoonawo vamwe vakushamisika kusangana nema-ex vakutaurawo zvakawanda. Chandongosiya ndechekuti kundida kusandida zvekusvika pakusandimuresa I don't care. Varipo vanondibhiga vanoti Lokadia wazoita ndefeya. Ndichingoti rambai makatiteerera muzuva ranhasi. Alright, Lokadia, tichitanga kutopinda muchirongwa kwedu, ndokutotanga kwedu kupinda muchirongwa chatakatarisana nacho cheBishu Reality. Pawaipa introduction yako watsaura kuti iwewe ma-ex, pane pandanzwa kuti ma-ex ndakuzivisa kuti zvakafamba sei nema-ex apa. Ayo ma-ex aya pane murume wandagara naye pakwekwa apa pa 7 years. Rume uyu akazitanga ngonditira mafirimu ainditira kanga kundidzira zvikomba mabhebhi varwere zvavo nokuti akamira apa ndigogwagogo wangu. Inini kuti ndikwalify ipapo manje ndakanoti hazvikunde. Ndo pandakangobuda hangu ndikatora foni nemari yekuti ndikwanise kusvika, ndikatengesa foni kuti ndikwanise kusvika kumba kwatete vangu vandasiyana naye. Asi chakazondishamisa ndechekuti pavhidhiyo iri parapera yakabva abloka malive. Vhidhiyo rapera iri rakabva rasvikawo munzeve dzake masvika maari. Hama dzangu dzebasa rangu dzakunditsvaga akadedzera kuti kaende mumutsvaga kwepwete ndokwari kuhurira. Kureva kuti ari kurwadziwa neni. Manje kana karwadziwa neni zvakangofanana nemunhu ari kumwa tea nefish. Uko ari kutsvakwa ari kubayiwa. Ndoti Mwari amutungamire. Lokadia, kana uchiti iwewe akabloka malaini, uri kuda kuzama kuti wanga uchishandisa line rake here kana kuti uri kuti chii? Iye ndiye angakandivhurira line nechitupa chake. Asi akafonegwa iko zvino ndiye ari kudayira rudedzero kuti kwenze nemumutsvaga kwepwete ndokwari kuhurira kana muchida mumuwana paChimbanda Media. Yes, of course I'm beached by professional. Akatondinyenga ipapo angatsarira zikatonyenga huri. Kana undinyenga kuchikoro ndakanyenga mubhavari kwaMusimbe pa5. Bhavari kwaMusimbe pa5 rumbizo. Alright. Saka ex uyu after aona chirongwa Bishu Reality akazvitambira sei, akati chi. Zvakare naex uyu hamuna kunge mabereka mese. Izvo zvake izvo ngabereka nebenzi topenga. Zvina nikuberekera imbo. Kureva kuti hamuna kuita mwana mese naex. Alright, zvakanaka Lokadia. Pane ruzhinji rwakaona kumashure uko pawakambouya pashow uchitaura zvawaitaura uchiita sei. Asi vakazinge vaona wangotsakatika watiziva, vangada kuziva kuti Lokadia ungori kunyarara uri papi chaipo pawangu wakawanda. Munoona chinoitika manje chibasa chedu ichi chinonzi sex worker kaichi hachidi kumira panzvimbo 1. Inini nani chitombojola ndiri kumazoko, ndokana ndichitombogwavhira mari yangu ndichitombohura ndiri koko kumazoko kumakorokozo. Nokuti ndakaona kuti kune mikute uku ndikune mari yese. Saka kuriva kuti paunga usiri kubatika usiri kuwanika unga uri munzvimbo yemazowe. Ndiri panzvimbo yemazowe. Aiwa, zvakanaka Lokadia. Zvino ndefunga mazuva atiri ayaya kubva kuzvimazuva zvishoma zvapfuura izvi pane chirwere chiri kunetsa chiri kutaurika nezvacho anzi blue sick. Chichi makambonzwawo nezvacho here? Sick yemachaina iri kubva neipapa pamazowe apa. Hayi ndikuiketa ndakatoyaona ndega nemaziso angu magorogoro aya. Ndega ndakanyatsoiona ndotoiziva.
Iyo yakaoma iyoyo. Saka nezvatinenge tichinzwa pamusoro pechirwere ichi, amuna kutya here kana kudedera pamusoro pacho kuti ndikadai ko ndikasangana nemunhu akaafektika nacho chikandibata ndichazoita sei? Nangu pachibasa changu ichi ndakatraina, handina hangu kuzonyanyopindwa nechando, but kamitiro kairi kacho kakandipinza chando, because pane murume vakomana 2 ava vanokorokoza kujumbo koko kumazoweku. Vachikorokoza kujumbo vakagecha baby 1 zvezvokuti inenge yagirlfriend and boyfriend vaenda kubasa. Shamwari ndobva yati regai mbojutochi bhebhi rechi remufesi, ndobva ranojuta papai ranga rakapura mari richizoti uya ari kumai, ndobva rasvika bva rajuta bhebhi, rajuta bhebhi ribva rarova yekedero, yarova rekedero. Mufesi paakabvawo kubasa akasvika achingonorova futi yekedero. Makusena acho vese vakamuka vachirwara nechirwere 1. Chirwere ichi vari kuita blue apa pamusoro peguvhu apapo, pazasi apa poita green, paguvhu apa pari kuita gumba. Hachina kuti 3 days kana kuti chiri kudya guvhu rese iriri. Vakomana ava vakabva vamukauya achiti ndiri kunzwa zvakati, hapana aikwanisa kutaura nemumwe, vese vakanga vakugwara because chiopedza simba choita sei zvokuti kana kufamba ukwanisi kudi kufamba because tidya guvhu ripi, asi unochinja kuita people blue panapa, unoita ganda reblue. Saka ino imimi nebasa renyu muchizoona munhu aita chirwere blue green ameno zvaaita guvhu ranyura, musikunzwa kutya here kuti ko chikandibata ndichazoita sei? Muri kutora matanho api kudzivirira chirwere ichi? Basa iri inonzi do or die, kufa kana kurarama. Saka iye akabatwa nezvake ndezvake ikoko, inini kana zvazoya kwandiri ndichazoita plan, asi zvisinei hazvo tandi chitongokumbirawo kunyanya yemuzvipatara vambofambirawo kunyika ikoko vambonoongororawo, because chigwere ichi chiri kunzi kana chikabuda kumukadzi nyange wemurume vakabayiwa majekiseni wakaenda kuchipatara. Mene kwanzi kustories ndo kune chipatara chacho, asi ukabayiwa majekiseni hachiperi, wese wovata naye anotochibata futi. Saka ina hangu ndakangoti ndozongozviona kana chauya pandiri, because chandiri kuda imari. Chamuri kuda imari zveutano, kureva kana muchiti chandiri kuda imari kureva kuti muri kukoshesa mari here kupfuura utano hwenyu? Aiwa, kana ndichiti chandiri kuda imari, inini kukwira mabhazi kuenda ikoko ndoziva zvandakavinga. Handina kuvinga love yekuti kwanzi ndinganzi bvisa kondomu ndotokupa $100 ndobvisa kondomu, because iwe ukandipa $100 imari yandodya ichipera, asi upenyu hwangu haudi haubhadhariki. Kureva kuti imimi muri kukoshesa mari kupfuura rudo, hamuchaiti zverudo makuita zvemari. Zvakare chirwere ichi muri kuchidzivirira kuburikidza nekushandisa makondomu. Aiwa, inini ndinokoshesa protector plus nemari yacho. Aiwa, zvinotendwa. Then sisi Lokadiya, panapa pachibanda media ndifunga ndakatarisa kushow yenyu yekumashure makasiya mavimbisa kuti muchadzoka muchipa madzimai ari mukati medzimba ari mumamarriages manotes ekuti vangaita sei kuti vana baba vasabude mudzimba vachiuya kwamuri. Vakadzi vacho vakapusa. Iwe ndazvibvunze kuti pekutanga vari mukoma nemusikana, yes baby, yes baby, didi vachibva kubasa vachitanga imba vaipanana muhagi, didi vari kugedhi, maswera sei didi, maswera sei, ndokuisira mvura ndididi wangoita chimwana 1 chete, hapachina auya hapachina maswera sei didi, hapachina mvura. Saka unofunga kuti anotadza nei kuuya kunana Loka? Zvawaingoita uchitanga imba yako pasati pave nekanoti nye, singoramba uchingoita izvozvo, ngoramba uchingobata basa iro. Uyezve kuti murume akusiye akakunyenga uri smart uchiita nice wako, wapinda mba meme wave chapa yemandiri. Saka kureva here kuti varume vari kutiza dzimba, vari kutiza uchapa nekunhuhwa kweweti, vari kutiza uchapa kunhuhwa kweweti yave gaba everyday pakabuda musoro te haibikwi. Makakudze kuti mapoto ndiwo anega ningobikwa ndiani? Newe munhu unozvibikawo. Saka pakubika pamataura zvokuti kubika kuti risaite gaba, panoshandiswa zvipi? Panobikika sei kuti pasaite gaba? Panodzoreka sei? Panyaya yekubika kuti munoona buriri risaite gaba, murume wako asahwe kusemani, ngahwe kuti nyangwa ari baba waso achimwa dorusuku, ahwe kuti aiwa ndogona kungwana ndatoregwa nababa panext, ngahwe kuremerwa so kundengendeka kuti vachihera bhoyi here kudhenu zvokuti nyangwe bhora ranga richitangana 9 richipenana 12 anokudza kuti aenda kubaya padheni. Saka madzimai ari mukati medzimba angada kuziva kuti angaita sei
kuti murume kana ari kubhawa kuri kunzi nhasi kuri kutamba iyi neiyi timu yaanoda nemwoyo. Murume angasvika pakusiya timu yaanoda nemwoyo achimhanyira kuna mai vari kumba, vangaita sei kuti vaite zvigone kusvika ipapo? Chadokwanisa kuvaudza kavakadzi ava vakadzi beyamba ndechekuti one chekutanga murume mwana akangofanana nemwana uyo wakazvara simply because your mother ndiwo kamuzvara. Saka iwo kana ukamuzvara unozotadza nei kumuita baby feeder yekuti nyangwa ari pabhawa pakazara vanhu vanotanga ngogaya kuti padaina ndiri padheni zvesuka ndakarara pamakumbo so ndichifidhiwa nespoon kana ndi musuva uchiomberwa njilijeswa ndokupa mvura here ndokugezese. Murume anogezesiwa. Iwe wacho chekutanga uchiziva kuti uchimuka uchienda mushawa kwete zvebhaketi zvenhema zvezvetu weti tinenge chingonhuwa still hamiriri tiweti because hatisvika patara pari kusangana nenini vachera lokadhi hande chinuwirira mazari kune zvimaperfume zvedhora kanza dhipi. Saka zvinoda murume anoda kuti uve unomuitira low. Uyezve low yatiri kutaura ndeyekuti iye kana kabva kadhakoko kwaidhane mbadhakadhane chi aiwa kuti tichimire nechipapapa aiwa kuti timire ndikubvisika zvembe izvi womabvisa zvembe wobvisa zvibhutsu bhaketi rako zvimvura zviye zvinodziya tauri rako sipo dry wash didi vapinde mumagumbeze vari clean nefresh ndodzisa chikafu papai akadhakwa kudaro isatu mhiripiri kana chije mhiripiri fidhe musi wa3 iyoyo wopinda magumbezi aiwa didi mauya zvanaka wochinyatsovabata zvakanaka wonge nyasi yako iyi wairunga because achauya ari anogoita chicken yose kwairi yotange mari kuenda mudheni ndopele pandambobvunza sisi lokati kuti nyasi isati isaite mvura toita sei moita sei madzimai aya muri kuti mime varume vari kutiza madhemu ari mudzimba koitwa sei? Iwe wanikwe ndike mwana mucheche koitwa sei? Mungavapa here manotsi kuti nzeve dzacho kuti dzinyatsoita mazinzeve akaremera vangaita sei? Aiwa pane chimuti chachinonzi mupfute chiyacho muchiziva chimupfute chiya right icho chimupfute handichinozvara zvivana zviya zvine zvimiwa mihomere zvinozooma zvoputika kudai so zvine tumhonzi twetu turimo twetu ukatora tumhonzi twetu ukatsvaga rata rako riri smart kana chipoto chako chiri smatiwo wochikangazve mhonzi dzako dziya dzoita breki dzonyatsotsva kuti ndi wodzibvisa kuti pagaba wotsvaga kapakanaka wokuya dzichaita breki dzakakuyika kudaro tsvari kagaba kako kevhesereni dire powder iya donzei zvevembiri idzodzo uchitora tuvheserini tuye uchingozorokidhonza ukazodhonza nechinzeve chibhinzi chapenako toita sewave murume iwe uri mukadzi. Aiwa nhasi ndichatonorara ndichitsvaga mukute kuitira kuti ndidzidzonzewoka mint sweet mint riya ramodya vasikana riya mint riya rinobvisa zvakawanda because mint riya kuribvisa mbepa wamuka makuseni iwewe kana kutora firiji yako ingave upright tora chigubhu chako chobata chichiteka kutonhurirawo so kapu makuseni wageza kune vakaremara nemabhaketi vasingagoni kugeza full body makuseni kuti wangeze nonzi kwai vanoyera amagarwe gezei tu mvura yako inotonhorera iyaya wapedza kugeza mvura yako inotonhorera vhura minti rako wavhura minti ikoko ndonye toreka mucheka kako kakachena kari simbatiwo kanenge kefulisi kana kutora pedhi rako kana pendliner rako wonamirira zvako rinonodhonza mvura dzese dziya dziri vane vaive vane matinja akareba ane mvura anounza mvura futi rinonodhonza mvura dziya richibvisa tsvina yeye muchibereko chechinonoshama chiri kurusa tsvina dzipi dzese dziri kubuda dziri kuenda papi after 30 minutes uri kunotarisa pedhi rako kana pendliner rako uri kubvisa uri kuisa kanyowani because kusvika mindiri rapera kunyunguduka ndokupera kwetsvina ipi iyoyo after that rapedza ipapo rinokuendesa kupi kuperiod kureva kuti tsvina chibereko chako chanaka uyezve sinhi rako radzokawo futi zvakumeka sense zvekuti baba musuva vanokurova uchenjere kurohwa kunzi sei pachinja enda jera pamataura zveminti apapa wati wewe minti kana waripfeka uchaenda kuperiod alright ndapfeka minti ndobva ndatadza kuenda kuperiod zviri kurevera kuti chibereko chacho chasukika kana kuti kusaenda kuperiod kureva chibereko chachida kusukika ndezvako izvo asi icho chibereko chotosukika because the time unoripfeka minti une time yekuti nokuchokuti
kuita kunge munhu ari kuperiod kunge ropa riri kubuda mvura dzedziya svina dzedzedze mvura dzichibuda ndo dziri kubuda zvakuenderana nekuti chibereko chako iwe chinozokuendesa period kana kuti achikuendesa asi cleaning system nekudzora sini chinenge richitodzora ndinowa vamwe vachiti kwa hei alena amai mwana muchazvinyebera mukaisa alena pakati ntii kuvhara buri kutadza kana kuriona mozodii mangwana baba dhivha kumbauko vachibva kubasa vari kuda dzini ravo harichakwana apa rine maringi maviri amakataura pashow yekumashure manje maringi iri pasi mazoko munhu ane chigumbo chemwana kudai varume vakasenga vanhu vakasenga hanzi general never surrender but I surrender makasarenda varume vakatakura vamwe baba vakavadzorera mari yavo last week makambosvikirira maringi mairasi makazosvika pakudzorera aiva ndakavadzorera hangu $50 yavo inaiti ndikati baba ndichazora vhese rini ingada zvakaramba svikanzaiwa bhebi kona kondomu harikwani riri kungokwana kuno kuchete saka baba naini mukuti inyangwe mari inyu yakakura iyiwe pane mamanzandisa ikadero svikanzaiwa chitita ini ndochitoto svikanzaiwa kana usingagoni kundidya chingondiita nemaoko chete ndambotiraya nemaoko kuwairamba mamasuru ndikati baba dhoo ndirori mari yenyu ndiyoyi buda henyu muenda baba vavo tanosvika kubva ukaitadzokera mari yavo vairamba tasvika kubva ukaitadzokera zvikanza mama topiwa marowedzera 150 pamusoro ini ndiri kuda newe ndikati gani mangosiya 150 ichienda aiwa ndakazogaya new plan ati nema nhasi ndiri kunobviswa kuvhijini kumagari kumudhidhi yeungocha nhasi ndoya ndakundorohwa manje apa because mari ikai aiwa naoda kuenda kuchikoro kapa haingamboendi mari iyi ini ndiri kunakanaka ka do you remember last time ndandiri kagogo kechemberi nhasi ndiri chatukono nhasi muri kuluka fani muri kuluka chaiko mari iyoyo plus chihureka kuzviitira kunonakidza fani because mari yako hauna bosi zviri kwauri kufuga kana kuratidza hauna kana anokuti hauna anokufemera kana kuti kwanzi salary yako ndeiyi kwete iwe ndiwo hauna bosi kuzviuresa hachikwera hachiruzi hachishayikwi mahwe baba varamba vakaita tektekini zvandakazoita mari ndakazoti chindipa 150 yacho ndikarenda but ya 200 kane 50 yayaomba ini plan B kuna gogo vaiva vanenge vadhamba vane 3 weeks vandakaona vari kuno questions havasi kukichiwa ega ndinovati gogo ndakutsvagirai mheni $50 yenyu ndosara ne150 yayangu ndataura navo bobo uye ndabva namuchona ndakati chikomba changu chauya asi ndiu no problem tiri musemukebheni namadha avava saka iwo madha apa ndavapa mari yani yavo saka iwo kana makusendi papa chikomba changu chingobuda iwo zoya kumagumbezi ani angu zvichokodewo kuna madha vaya zvakanoita mufamba nyore bobo vari panext pa apa ini ndakarara ndega kandikazotemira kuzvi33 bhora kunovha guva vanguri vaenda madha vaya vatofarawo $50 anga vachiwanepiwa ne3 weeks vasina vasina ari kuvati zvapera baba vaya makuseni vakuda kuya manje kuposhani manje ndikati maiwe mudumbu mangu ndabva ndanzwa mudumbu kwakaenda yamba kwati kuenda siro mutereti saka baba vakati vabva kuna madha vachibva vadzoka futi kuda kuva ivo shungu dzavo vaibvita inini vaida kubvisa umhandara kechingani waraiti lokadzi pane pawambotsaura zvekuti meada kuenda kuchikoro tingada kuzivawo kuti meada kuenda kuchikoro uyu ndiani uye akura sei uyu mwana wangu mutwini wemumwe mutwini akashayika tinorangarira kuti pashow kumashure ungataura kuti wakazoshayikirwa nemutwini pakasara mumwe chete akasara wacho akasara iko zvino ari kunyora grade 7 saka mari dzese idzi dzinodiwa nini kuti ndini mai ndini baba ndini tete ndini sekuru ndini bhuti saka ndikatoita zvekutotamba vana vangu vanodya mumabhini kana zvekutoti kwanzi seifesi yako yazobuda kana kuti hama yangu yazondona handichikumba kwako shamwari saka lokadzia taura kuti ari kunyora grade 7 handiti
musikana ari kuzvitambira sei achinzwa kuti amai vake ndo basa ravari kuita ari kuzvitambira sei mwana kuchikoro kwaari munzvimbo dzaanotambira ari kusununguka here respect kuna mai vake iri kuuya here amai ndimai mwana wangu inini ndikatosvika izvezvo vana vangu ndikasvika so makadi mama tipo makadiwo po torai bhegi renyu iroro ndorine dzenyu munonopimana ikokoko isina kukwana mudzose panapa vanoenda ikoko avo tambiri pazvanhu vakuru vaipadhuze ukatomubvunza kuti mama wako anoita basa riyani kuti mama wangu inini anotengesa doro wow zvekuti mama vanozonoita vachisangana nedzine mari havazvizivi vanongoziva kuti mama wedu vanotengesa doro chete wako vanogara kugweru vanoita nezvei ndimakanika ko mama wangu inini vanotengesa mbao vanotengesa doro nemfodya nemadrinks mbao vanotanga nguva vanoenda makuseni vachidzoka mazoroviro kana kuti vanoenda mazoroviro vodzoka makuseni ndo chete zvavanongoziva zvapera saka kureva kuti mune mwana mumwe chete here mesa uyu kana kuti mune vana vaviri vatatu vana vandiri kuriritira sofa ndongoti ndine 2 mune vana 2 chete nemutwina akasheka wechi3 alright sisi Lokadia kubva pamakaenda pashow handiti last time kusvikira izvezvi pangave paine vamwe vangati vakanzwisa situation yenyu vakaitora seyavo vakati Lokadia maybe zvakamutuma kuti anga achiita zvaari kuita izvi inyaya yesituation yakapinda nayo ini ndinokwanisa kumubatsira nenzira yakati vakauya vanhu vakadaro kuti Lokadia mari izvi ndoda kuti uite iwe uhodhe musika wemadomasi usiye basa rauri kuita iri munotii navo as long ndichingokwanisa kuti ndichengete vana vangu chete inini ndikwanise kuita zvakanaka ndinotenda zvisingaite because vanenge vandisunungura vanenge vatotumwa naMwari ngirozi dzangu idzodzo ndinovada zvisingaite vanhu vakadaro because basa iri isituation harinakidze saka kureva kuti chiri kukufosai kuita basa iri kuzama kuriritira mhuri yangu kuzama kuriritira handiti kureva kuti basa muri kuriita asi mwoyo wenyu nemweya wenyu hausi kufarira basa muri kufoswa nekuda kwesituation because of situation aiwa rinotendwa muri yeZimbabwe sezvamuri kungonzwa Lokadia ari kutaura kuti iye kana paine vanokwanisa kumubatsirawo kuti asiye muroro akauya auya naye muri yeZimbabwe hanzi anoda kuti akande padzeni akande mumba Lokadia ari ready for marriage anokwanisa kusiya mabasa achidzikama as long as uchikwanisa kuti uriritire kune vese vangada kubatsirawo Lokadia vangada kumubatsirawo kuti pamwe mungawana zvishoma zvamungamubatsira kuti akwanise kuzvimiririra semunhu wechikadzi munokwanisa kumubatsira sisi Lokadia vangavepo vanoti vanoda kukubatsira imi kuti muzvimiririre vanokuwanai sei namba dzangu manje nemusoro handidzizivi hamudzizivi saka vanokubatsirai sei vangada kukubatsirai vangaenda here through Chibanda Media vonotsvaga kuti mowanika papi kana kuti ipapo mawane nyaya yakanaka vanogona futi kushandisa through Chibanda Media inoita futi because vakashandisa through Chibanda Media namba dzangu vanokwanisa kutswana vanokwanisa kukomuketa nemi nekufamba kwenguva paapo pacho vanenge vaneni futi kune vamwe vakati mushure mekunge vaona chirongwa chenyu inonzi program yenyu episode yenyu last time vakatanga kunetsa vachikumbira ndokumbira kuziva kuti Lokadia anowanika kupi ari kuita short time mari macharges akakamira sei ndanga ndichida kuti ndizodai chichi handiti alright aiwa pari panyaya yaitwa sei ava vanenge vachida kuziva kuti macharges akamira sei uyezve ndowanikwa kupika aiwa apa panhamba ndati vachazoenda kuChibanda Media vanodziwana namba dzangu dzinenge dziripo dzakanzi show them at the podcast anenge achida madhiri neni short time yangu ndotengera pa$10 mutengera pa$10 ndokutanga kwedu kutaura furamuromo yedu 10 mari saka kumazowe uku semazwira atinongoita tinozwa kuti kumakorokoza aomere mari anobudisa mari saka kumazowe uku imimi alright rega nditi amunoti short time yakanyatsomira sei short time manje ndo inoverengerwa ma-hours mangani pa-short time 30 hours dzakawandisa 30 20 minutes 20 minutes 20 minutes ndo short time saka urewati pa 20 minutes muri kwada $10 yes of course
Yo, saka kuita mari kai. Ngaito yakatomira. Unoda kuita mari kai motombondipawo kambijana. Manje mari acho ka. Nonesa because ninge nezvinangwa unogona kana ma short time too ukagoshaya night. Aiwa, mawana ma short time 20 minutes $10, 20 minutes $10, mawana ma short time nyuka na 10. Matu akanika mari. Hamngasotadza ukungondipawo kambijana. Mimi ndine munyama manje. Ukuthi angoita neni short time. Achadi kufa. Akuda kutosvita iye ndiye muridzi. Akuda kutoita. Akuda kutoita ngwerepo. Kutopersonalize munhu. Wawana munhu. Iye ndiwana mpawo. Manje papo ndo panonetsa. Kamunozodhila sei nevana ava? Ndozomkwangwana manje. Kumkwangwana kumukwatura. Saka munotorova? Ndodzorera ako ndakabata mazairi. Kuti akapwanyika ndodzingwa muZimbabwe. Kumukabaiwa nebhotoro kana ndodzorera. Makorokoza ikoko. Aiwa ndine screwdriver yangu. Mutofamba nescrewdriver, mutori maweapons. Ndinongotangira papo. Makatogadzirira hondo. Aiwa inonzi ndoro dai. Kana kurarama. Inga zvakaoma. Saka pamuri kutofamba mune maweapons makagadzirira zvese. Hatisi mbimbo guys. Arifambi nawo asi wakanditira chimbimbo nokuitirawo plan. Meita chimbimbo. Ndoitawo plan. Saka ndombokuhayaika. Handidi kuhaiwa ndoda zvakamirira inini. Moda kuzvimiririra nega. Zvanetsana neni. Inga pakashata. Sinokati yavauya neko. Because ndikada kuhaiwa kaisiri moyo. Saka sisi lokadi yamuritasira kuti kumazowe kwenyu kumuchange muchidzokera here kana kuti makumbochinja nzvimbo. Apa ndiri kumbofunga unopengera kwaMutare. kwaMutare. Muchinchinja muriwo. Ndimboona kuti kwaMutare mumbozoti wemawasu wakamira sei. Kufamba sei. Ndikabva maMutare ka. Ndiri kufunga kumboenda paMoskini pamapoto. Mubva makrosa board. Koko kunobva zvikwambo. Mumbonzwa futi ndombonoona kuti aiwa sisi lokadi hamuzodzoke mane zvikwambo here kwamauda kuendawo. Zvikwambo zvacho handimbozvide bani ngatonyengwa niye wacho anopa. Tosonzwa kuti sisi lokadiya padiki makunzi sisi lokadiya. Ana tsikamutanda ndamutsikamutanda wechikadzi. Because zvinenge zvingoita. Nemazvowandire iko. Ndotenza kuti ndusituation. Aiwa sisi lokadiya kwete uzodzoka kubva kuMozambique muchitipedzera dzinzi. Aiyo. Makupedza dzinza rana mhofu. Hazviti ndokunongoita sana chinimbi. Ndokunongoita sana chinimbi. Alright sisi lokadiya pane nyaya ndabva ndarangarira. Ndanga ndakatarisa mucomment section. Imimi makataura kuti munonzi lokadiya Sivanda nditi kana kuti taipa isene lokadiya Sivanda makataura munonzi lokadiya Sivanda. Ini ndosa Sivanda biya wenyu. Ndakuzwa Sivanda isenemu kana kuti zvakamira because pakanzi munonzi lokadiya Sivanda. Muchibva masodzoka makuti asi ndinoyera mhofu. Pane vaida kunzwisa kuti zvakamira sei zviri kufamba sei pana Sivanda namhofu apa. Nokuti inini sasiwana ndakasara nane confusion asi kwane yandoshandisa ini ndiye kwana mai. Munoshandisa seni wekwamai? Ndakakurira kwana mai. Ndo kwandakatanga kushandisa senemu yangu. Asi yangu chaiyo yekwababa ndiyo taipa. Ndiyo taipa. Ndo kwana mhofu. Ndo kwana mhofu ila. Aiwa rinotendwa. Saka ora sisi lokadiya mubasa renyu iri semanzwira atinoita tinonzwa kuti vanoenda touchline vanoita sei vanenge vaine bhasto vaine mishonga vanozoenda kupi vanodai so saka imimi kuti muwane makastoma because muri pacompetition munenge makamira muri 3-4 kana kutopfuura pamunenge makamira ndisi pamakamira ipa pane ane nonzi chi muteuro pane ane nyora pane ane mvura anzi munoshandisa mvura izvituna ameno mataurirwa zvinoitwa imi munenge makamira makatemba chi. Aiwa manje inini yaka ezema name show them at the podcast lokadiya lockdown ndoloka masitsi mugariso ini ndandina chandoshandisa because ini zvavanotoshandisa ndindoto atacha saka plus uye zvena ndimiri mutouchline indopinda mbawa ina ebeu mintebeu ndo mangu mandodila namo zvekuswera ndakamira nchiverengwa kunzi uyo ndakazvikona handimiri mutouchline ndisota saka kureva kuti vaive vanoenda mubhawa vachinomira mubhawa vachiita nevanomira patouchline vakasiyana sei because sekuziva kwatechita ndekuti ari kumira pabhawa ari kuita sevese vari kuita basa rimwe chete vari kutengesa muviri saka ndikakumbira kuziva kuti musiyano wevari kumira mubhawa nevari kumira
panzi sekufunga kwangu ndefunga kuti patouchline nemubhawa imomo kuno as long as munhu achimira achitengesa muviri ari kunzi ari patouchline. Mungatizivisawo here kuti musiyano wacho wakamira sei? Musiyano ndewekuti ava vari patouchline maquick fast amadhora for 2 hours. Inini manje ndichipinda mbao ndine start yangu ndisvika ndotenga black lab yangu kana ingava super yangu kana ingava viceroy yangu ndokarira zvangu pachiye ndakuzvimwira neEverest yangu ndikuzobhemera. Panongoiti urimwe uri unongochiva uri singadiwo touchline because wepatouchline ari kuonekwa several times. Abva neuyu aenda neuyu abva neuyu aenda neuyu. Pane rimwe bhozi wero riri mumota rakapaka mota bhobha riri kuverenga kuti aenda kangani. Asi nini manje ndofanira kunzi prostitute kana kunzi iwe sex worker zvire kuti ndave simple kana kuzviregedzera body yangu because if ndakamira paline apa vemu next door vemuraini vehukama vari kungodarika parodhi vari kundoona ndikamira ipapo vanochikudina asi vakandiwana ndiri mubhawa vanoti apase chidhakwa chauya kuzozvidi chirungu chinonditiza chirungu chinoita nditiza pano pamati prochi prostitution ameno zvamataura zvirungu zvamataura ipapa mukuzama kurevei kuti basa renyu muchishona tengesa mwiri wake. Saka kureva kuti munhu akatotuka kuti pfitseke hure amubatikani munotodzwa kuti saka hamutobatikani ndoziva kuti aiwa ndakudzuridzirwa basa rangu. Ukatonditi pfitseke hure kurana ndakatohura nababa wako ndikazvarewe ndiwe first born yangu. Waraiti sisi Lokadzia mataura kuti mimi muna mwana musikana handiti ari mwana musikana mwana ave mugrade 7 ari kutarisa kuti ari kunyora gore rino iri gore rino ari kuenda form 1 asina makore akawanda kuti anga achinzi amusikana abva zera amusikana akura handiti mobva mazonzwa imi musanogara kupi ari kwaMurewa mobva mazonzwa imimi kwaMurewa kuti Lokadzia kuno kuMelisa akuita basa raakuita akuita basa rekutengesa muviri. Munonzwa sei samai vakabereka mwana wavo munokurudzira here vanhu kuti vange vachiita basa iri? Hazvinetsi handina ini manzangu hazvinetsi ndoti bho ndouya ndasvika ikoko ndongoisa mushonga wamakonzo zvofa ndobvunzwa nani imimi kana muri kukwanisa kuita basa iroro aiwa inini tikuita ndipinde basa iri kuitira kuti iye aende kuchikoro adzidza asaite dofo sevamwe vasinganokuti zvimwe kuita basa iroroka ari kuteedzera kamasimba amai vake ndaukama naye adi kuteedzera tete vake ari kutora matsimba amai vake akamaonepi ndanzi awana basa mubhawa ndisike nditi mwana wangu ashandi mubhawa kwete kuti kwanzanza kutoreva kuti imimi Melisa awana basa mubhawa akutengesa muviri akuita se amukwanise kuzvitambira saamai mubhawa ambobva kumereji uko ndambonzi maambuya mamukasei amukwanise kutozvitambira kuti Melisa aita basa rekutengesa muviri handitodi nonzenzi dzese dzodzo ndingatoita mega saka zvichireva kuti basa renyu kuti munge muchiita basa inyaya yesituation chete yekuti ivo vana vavo vakure vaonekese vanhu mangwana asati akabatwa akasenderwa meseji nechikomana chake kuti naiwe ndiveningorowo pakanzi chii anokwanisa kuverenga anokwanisa kunyora anokwanisa kuverenga anokwanisa kupindawo basa rine musoro rinoda macertificates tiri mari yangu inini handida kuti iye ashande because dai ndaida kuti iye aite basa iri kai ngadai ndichingonobva nezvikombo kubva kari kachechi ndoti repaiwe ndite mari ndosuka-sukanisa kuti chironda chopera kari kachechi asi sekuti mwana wangu ndomuda ndakaprefeya kurara mubridge nhamo nematambudziko ndinge ndinani ndinayo. Alright Lokadzia ruzhinji rweZimbabwe rungada kuziva kubva kwauri iwewe kuti basa rauri kuita iri handiti rekutengesa muviri rekunzi mati munotarisa taura nechirungu moti sex worker muri prostitute muri chii handiti ko sezvo mati muda kuzama kuti muendese vana kuchikoro kuchikoro muda kuti varare muupenyu huri nani handiti muri kushaya here mamwe mabasa amungaita ekuti anokwanisa kana kufunga mazuva ano kune mabasa kutengesa mutauni kuronga musika kuita sei muri kushaya here mamwe mabasa ekuti muite anokwanisa kuvandudza upenyu hwenyu pamwe neupenyu hwevana akasiyana nebasa rekuenda muchinotengesa muviri?
zvekuti kwaindoenda necardbox pamabhazi ndichida izvoda patient saka chamuri kukundikana ipatient chete muri kuda fast man ndichaenda pabhazi ipapo pachashayikwa kana chatengwa pani kumba wakamirira parafini yekuisa muprama store vakamirira 50 cents yekutenga kasaona kaikaikehofu ina handina chaita saka vashort time $5 pamba uende zvinai kana kuti else wondiitira business rine musoro rekundozoti ndikatengesa t-shirt iyi ndikaiti $10 $5 iprofit mangwana ndiri kudzokera kunohodha futi handigwadziwi sisi Lokadia zvekumira muchiita basa iri makazvitanga gore ripi 2015 pazuva munowana mari kana muchiti basa rakadhakwa munenge mawana mari hanendaona kuma-67 kuma-67 kupa munoti basa rafaya zvisingaiti munenge mawana ndiri kumatuko machakuti alright mati mimi basa ramunoda nderekuti pamwe ndiri kutengesa t-shirt $10 chishiya zvibhero kubva 2017 kusvikira izvezvizvi muri kukundikana here mimi kuti museve mari inosvika pakuti mukwanise kuhodha zvinhu izvozvo ndaigoisevha seiko indanga ndamumarriage mususo ye7 years yababai vava vaindiponda vachindirova vachiita makazenge mapinda mumarriage ndatika pamwe ndaona anondidawo kachakwanisa kuchengetawo kuti marriage mamakatodzikama zvekutorevesa because ndanichadikana kwavanonditaita vhiri hamuchadi asi marriage ari serious kandi rakaunga neprice kandi chichindoda saka ndinekasekuru kangu kakane price ndongoita kaplani yekuti mimi ndotosiya hakusi kuda manje mimi kanda kuitirai plani kune kasekuru kangu kane price ndozonzwa kuti muzukuru ambuya vako havasi kuwanika kumba vasikuru anongoisa runyoka pincode ndinokasekuru kanenge achembera kakaapincode chete anondiwana yeye ndaise pincode kuti anyatsoona kuti ndiri serious ndakuda kuti amai verwadza nokombati unotokwanisa kutopfeka hembe dzerwadza akuchechi chaiko kutonoparidza kutoti zita ndakambonzwa pachirongwa chekumashure ndakasvarwa muchiwani masowe mautopfeka musamariya akutosunga musamariya wangu makutoenda kumasowe gloria matosiya izvi changu abo handina kana pressure as long vana vangu vari boy ndiri boy iwe neni tichidanana tichiwirirana chete no problem hama dzako nedzangu dzichikenerana plus hama dzako nedzangu changu dzikasawirirana iwe neni tichilavhana no problem chamuri kuda mamboti handichade love makuti ai mjolo yako mana mabridge boy anochirembedza mabrugu 100 kwete handichade ndandarasika amuchade ndandarasika mama rasika akudawo wezera amachu anokwanisa kundidzidzisawo kuti wagwani izvi zvinoitwa so izvi zvinoitwa zvinonzwa atamburawo neseniwo tobatanidza joint venture yomupenyu batanza history yake neyenyu tochiona kuti mwari waona kadetsere kuti tirambe tichidai ona kwatabva takuda kuendawo mberi kubata zvinodii zvinobatika aiwa tinokenera bora isisi Lokadia saka pamunenge muri mimi pabasa renyu handisi makamira ndifunga matimi munogara kuAirport handisi makamira muri pabasa renyu makamira muri 1 2 3 4 5 6 ndezvipi zvamunoita imimi kuti mukwanise kuti pauya muri 6 kudaro pari kuya murume mumwe chete mese muri 6 muri kutarisira kubva kumurume mumwe chete iye ndezvipi zvamunoita imimi kuti mukwanise kuwana murume iye ai nichandoita hapana ndongoti kana ari wangu anongoya kwandiri kana asiri wangu asi wangu kana asiri wenyu asi asi kana ndichimuda futi ndogona kumubata roko kuti yo yako unokuenda mutomudhonzi kwakati usandibate ndoda kuenda kuna uyu uda kuenda kuna uyu ina handina chauri kuda ipapo yako unotaure anoda chete mwototaurirana zvazve kuna uyu zvatopfuura chauri kuda ndinacho next round meye aiwa rinotendwa kana madaro panenge pajeka sisi Lokadia pajeka fani kuti nichandobata mushonga kana dombo kana chii hapana ndogeza nemvura yangu ndozora mafuta angu munongozviendera makadaro munongozvifambira alright pamwe mataura zvokuti munopfeka maminsi munopfeka zvokuti mudzore kuzasi kuita sei ndifunga munenge musina here kutya kuti ndikapfeka ndikazoguma ndaita macervical cancers aiwa ukaona takukuudza kuroti tine maexperience akaenda yakugugurungu tikagugula hapana panongambokuudza chinja asina kuita kainini tanga ndaexperimenta pabhodhi yangu zvakangofanana nekundibvunza mapiritsi majekiseni emagaro ndokudzotita hako because inini ndakaona effect yacho
makatombo mabaiwa achitanga takakupinda ndaitoenda pabhodha pabed bridge paya nditonoita muchitono mabaiwa nditora ndotanga ndatesta kuti iko zvino ndatora iri ndozvitesta ndonoti aiwa indandimbo machiri kuita ichi ndochiuya ndokutengesera kuti chandiri kutengesa ichi chaiita asi ndakazowana manje effect yacho manje ndakazotanga kuita problem yachibereko muchibaiwa majekiseni ekukudza mabams nemahips akazokumakuitsa problem yechibereko alright uchitangako zvinhu zviribo aiwa nikuchidadisa zvakafanana nemajekiseni nyekutsvukisa baiwa istereki mutsvuke arungu saka kutoreva kuti mimi hamutoite zvekutsvukisa ndikuona ndakakutarisa ndifunga ndichitarisa vazhinji vanonomira vanenge vaine nzwara dzavo dzakareba malashizi malipstick but ndinoda kuti ini ndikutaura nemika ndindakatopenda muromo but mimi muri kungoluka ini nzara dzangu ndedzangu zvanditori ndizvozvo miswa yemabhiza ndo yangochiwedzeredza chete ndi amunongowedzeredza chete zvimwe zvese munhu anongouya sezvazviri feya man to man mobva matongopedzerana kana asingada haamene koko ndezvako alright sisi Lokadia pamubvunzo wangu wandanga ndabvunza iwoyo mune pamapindura pandabvunza ndichiti amutyere makensa mukapindura kuti makambobaiwa majekiseni ekukudza mabams mukabaiwa majekiseni ekukudza mahips but hazvina kukukanganisai ipapo zvakazokukanganisai nekufamba kwenguva muchizonzi nachiremba makanganisika chibereko handiti saka minti iroro rinogona kusakukanganisai panguva imwe chete iyoyo rozokukanganisai nekufamba kwenguva hamutye here hamudzwa ana echirovere kuti konikazomuka zvaita nepamwe kuti tete vangu hanzvadzi yababa vangu yakazondidzidzisa zvemaminzi zvemaswitswiti amodya kuti zvididika kurunga yaive n'anga vane 95 years iko zvino tikasvika kumusha tete vangu vakuru havachaoni vanenge vavhura maziso so but havachaoni vakuita kunzwa voice kana wema kuti mwana wanhingi kana kuita kuzvikusvika vokuti ndiwe nhingi babhura right ndovana kuita kuti unenge wavaigira paketi yezviwitsi yechichi vakuchemera switi stambu rari right nochiti iwaya maswitsi enyu amunoshandisa ndiwo mushonga mukuru unorunga kuzasi kuti chakati nechakati ichi unodai ichi chinodai ichi chinodai saka indakato experimenta ndakatonotaiwa tete zindu kuti hanzvadzi yababa sika musisi Lokadia muruvero nhasi ndikatosvika kumba ndikanovisa mindi rangu ndikarunga kuzasi baba vachatobude aiwa unotovunzwa kuti nhasi waisei ichi waitei nhasi aiwa nhasi madhamu ri kuenda mberi madhamu kunaka muchenjere kuti musana wenyu wakasimba here because baba vacharamba vachida test yasiyana zvatosiyana baba vacharamba vachingoda musana wenyu chete mimi kusimba kwavo alright sisi Lokadia matorana nemunhu wenyu kwamatorana naye handiti mobva maenda komba moita zvamunoita handiti maita zvamunoita maybe mati ndoda protection handiti mashandisa protection mubvazoti pane vamwe vanoti inini handisi kunakirwa kana ndichishandisa protection handinakirwe protection ndinonoka kuprodusa munomaendela sei masituations akaita seiwayo tigare tatigagaga nyaya yekutanga iripo panapa hama dzangu kairi paground kusangana murodhi wemubhawa handina nguva yekunakirwa naye hafaniri kutonakirwa neni because ndiri pabasi handina nguva yeromance naye because nditori pabasi saka rinozonakidza here bonde racho hapana romance kwamuri kusaidi kwenyu mimi hapana romance hapana chiyangosvika bvo yapinda unozvinzwa sei hazvinakidzi saka hamutori nei nekunakirwa chamuri kuda imari zvekuti yakakura sei diki sei iri kuita sei hamuna basa nazvo chamuri kuda imari nemune wamuri kufunga mukomana wangu wandiofilana naye ava ndevebasa ava ndine navo ina hana nidhi yekundidzoti kwaida kuyamwa zamu rangu handisi mukadzi wake saka hapatorina kungosvika motongobvungomadhiri madhiri saka alright pane pamati munoita shoti sei mune night handiti muri taura kuti hamudi romance hamuiti sei usiku hwese vanhu michingoti bvo yapinda usiku hwese hwani panaiti pacho ipa hwani usiku hwani uchipinda ukati dhaka woti guka
pamwewo pakati peusiku dzapero uchati dha nemakuseni zvavharana pamataurirana kuti tiri kuita usiku hwese ndinewe ndakakugukuchira kuti ari kuita paanzwira kuti zvashata ari kumuka achiita paanzwira ari kufanika kumuka achiita kaadai agaraenda kumukadzi wake zvepaanoita zvanoda panguva yanoda ndokuti apa mabvumirana kuti sure uri kuita naiti uri kuda mari obva ati mari yakati handiti mataurirana mari saka kureva kuti mari munotomuuzera kuti mari iyi what $25 tukuita kangani kana kuti achaita zvisiri limited ari kuita unlimited paanzwira kuti zvazvimba obva apinda maminutes kane mari yawabvisa bhozi nichakuti naiti $20 handiti ndakuti naiti $20 iyoyo kureva kuti shoti yama yangu inini $10 handiti kureva kuti mari wanzi mangana i2 kana wakuda ichi 3 wedzi kana wakuda ichi 4 wedzi mari kana wakutoda usiku hwese handopa unondiburisira mabviravira saka hunaiti wacho huri papi manjama wakuti iwo kanipa mari yako inaiti uchaita sezvaunoita mukadzi wako kuti ukarova raundi wovata chauri kudai wandiona wakaguchira mukadzi nekuti dai munhu anga achida kuguchira mukadzi vamwe vacho vanenge vatosiya vakadzi vavari kugukuchirana navo usiku hwese obva vanoti kugukuchirana usiku hwese hakuchaite pamwe chaita kuti auye kwamuri amai kumba musana wa chaita kuti auye kwandiri arida chikeni adochinja usari imungadye bonongwe January to December tingatadzani kana ndichirifarira ndakarifarira ndakasarudza bonongwe ndingatadzani zvemambaira zviya zvamambokangakangana zvinzi namuyakaro kana uri upenyu hwemari chaicho mwezi wamamboenda unodya kuchikeni dhina yenyu saka iye ndiye anodya chicken saka kureva kuti vanouya kwamuri anenge aida kuchinja pamwe rake ijaindi kumboko ari kudawo silenda manyama amborara akanyatsoiteke kusumudza akakaisa pachifuva papo kachiti bhebi chimbosumukira bhonzo ratipwa pamwe roko ruri kumugukuchira naro aneta naro akuda kumbochinja katete kakuti anenge achiti kanokwana kekuti akakatarisa so ukasvika ukavhura dho unoona kunge munhu wayo kutorevera kuti mimi sisi lokadi hamuchatoite zverudo hamuchatode kuzwa kuti lokadi I love you makungotarisira mari ore wamunoita naye rudo iyeye kana achida kuti asangane nemi zviite here dambudziko rokuti makutanga ukakuleta kuti uda kusangana neni unofanika kubhadhira mari yakati mwedzi uri mutevera ndanga mukakuleta kuti anhamafuta ekuzora ndauri kwamusoro hamuchataure kuti short time mari yakati makungo pakati pezvese zvandataura izvozvo akashayiwa wanje anoita nomudza kuti ndaenda kumwedzi ndozokona mangwana zvatoramba zvadhakwa kutogaya mangwana obva adzoka mapedza kumwedzi paanozodzoka waninga neplan mari yemusoro hapana planika mapinda murudo kapo ndezvemwoyo kaizvemwoyo kaizvanouya nesipo anotenga sipo yake ye50 cents ouya mogeza nayo ndokuudza zvekuti ndozora ndogeza neprotex anongonotenga dollar rake otenga ouya nayo baby sipo ndauya nayo ogeza yashota mafuta kwamusoro achitanga kakufunga kuti saka ini ndiri kuda kugadzirira musoro kuti munhu aende Alright, sisi lokadi. Kana muri muno mu epwe, muri muno muHarare, muri ku epwe tikwenyu, mune mchiwanika babi mimi. Lindoni kwa pa overspew. Atanga ufungo do alright, lokadi yanda mugadzira musoro akwenda pa overspew. Obva nomirizika ripo akutanga kuwana 1 ndamumaintaina kuti anoonekwa nevamwe varume. Iye anenge atori problem manje. Anenge atori problem because maybe amuna kusangana pa mu overspew. Masangana kana uri mukombi. Muchibva kutaona munobva matomuudzera kuti wandida but basa randinoita kuti aita reko mwana wababa wangu ndombomuti wandida yes I love you too I love you too but haasi kuziva basa ramunoita handishande haasi kuziva basa ramunoita handishande alright pane mumwe wekuti munoona kuti uyu hana mari handisi pune hana mari but ane effort anondida munhu iye anondida akaperera pandiri but haana mari munoita sei right uyu manje uyu kauyu iye neni tichinzwanana asi ari tsuro yemubhuku inofamba nekuroka mapeji anototerera inini because ndinde ndichindomuchengeta akuenda pasi penyu pasi pangu anenge sikandikana kundorova nogona ndorowake but kana zvikadhakwa futi ndomuudza kuti iwe ndienda kuchengeta because iye ndenda kuzoenda kamuvharira mumbawo ndinopiwa zvako munotosiya mati baba mwana ndakumboenda kubasa vatai ndahaiyo
kune dance group riruku kundikumboenda nita shop because me I'm a dancer. Munoita futi zvedancing. Saka ndiri kuenda kushop holisiku. Saka izvezvi tikatoti sisi lokadi yachimbosimuka imboti kawani munokwanisa kutogo. Ndeti waro para chidai. Chitowawawa. Munokwanisa kutomboti mbijana motombozunguza. Handimbozunguzi highlight chete. Dancing yenyama munoita munonyatsoita dancing yakarereka. Kune vanoita GT, kune vanoita haindi ndriwedha vanoita inonzi chiye bedroom. Vanoita dancing bedroom. Aiwa ndriwedha yawada. Kune vanoita rumba dancing yenyakanyatsoita. Yawada ndoandoita. Saka mukupera mechirongwa ndifunga ndichanakirwa mumbodzidzisa kuti manotsi tuiti because baba kumba ukoko ndanzwa ngodai vaenda saka ndifunga nhasi ndikadzidziswa dance wati ndopedza ndoenda ndichibuda ndonotenga mindi rangu ndomboisa aka vanobva vanyatsotsikana. Unotsoko chinditaurira kuti aiwa vachaira mairevesa tete chiyera tete lokadi aiwa motaura kuti aiwa vachaira pepe mairevesa. Alright sisi lokadi yetu chipendera chirongwa chedu ndezvipi. Pane vamwe vanobvunza kuti shoyi purpose yayo ndeyei chichichi inodzidzisei handiti. Pane 1-2 zvamungada kudzidzisa here kana kutsaura nemadzimai ari mukati medzimba zviri kuita kuti varume vabude zvamungada kuvatsiura kana kuvadzidzisa kuitira kuti vachengetedze dzimba dzavo. Alright, ipapo ndichingotaurawo hangu kuna namai vari mudzimba umo vari mumba mavo. 1 chekutanga mukawa zvinzi munhu ihure usakurumidze kurishora because pamwe pacho haana kupinda nekuda, pamwe pacho idhimoni. Alright, Silokadia, sorry nimbokukatai. Munotozvinzwisa kuti munhu anogona kupinda mubasa iri nekuda kuti ane madhimoni ane chichi ane chichi. Saka mimi semunhu ari kunzwisisa kuti kune madhimoni, mimi sekufunga kwenyu chakanyatsokutumai kuti mupinde basa iri idhimoni here kana kuti situation hazvisi dhimoni. Munomboendawo here kunana madzibaba vana papa vanani muchinoda kunyatsoti mubatsirwa upenyu wenyu uite zvakanaka. Vana papa ndoenda kumasowe mumasowe muchitonobatsirwa muchizwa kunzi aiwa ingori situation hapana dhimoni. Aiwa tinotenderai mberi. 1 chekutanga chinoita kuti murume aende ndechekuti apinda mumba uya pamwe nemufaro mama uri kupi yawa inguva iko zvino zvinoita kuti murume abude mumba izvozvo because uri kunetsa. Anenge abva kubasa kwane mastresses ake ari kufunga kuti vape paangachikoma ndiwo nemumwe murume akafanana naye zvakanzvida iwe svike pamusoro tunhidziri. Sisi Lokadi makapinda dzimba ngani mimi? Inini nakangopinda 4 chete. Makapinda 4. Pa4 idzodzo muri kuratidza kuti mune ruzivo nezvekubata varume nezvekuchengetedza varume. Makakundikana sei? Chii chakaita kuti 4 idzodzo zvirambi imi muine ruzivo rwakakura kudai? Chakazoita kuti ndikundikane ndechekuti ini ndakahosangana neiyeyu wati kutaura nezvake uyu. Aiwa meso ake anga akakurisa. Because mataura zvemindi, mukapfeka mindi renyu, mukaregedza kuti ye vakauya vakati baby ndoda kuitira pamusoro pewardrobe mukaendapo. Mukanzi baby ndoda kuita wakamira nemusoro mukamira nemusoro. Muraza kuti mune munyararira murume kuti varume. Because once wangu mujaidza kuti achingopinda chetoti wangoripi inguva so kana mune ruzivo nezvekubata varume zvakasvika ipapo dzimba dzenyu idzi 4 idzi chichakanyatso ndaive mufanana sandakunyatsopinda bubu. Saka kutoriwa kuti zvezvi mukawana henyu munhu wenyu anoda kusetla nemi anoda marriage nemi zvinonyatsoita zvakanaka. Anotonitsvagira force inonzi chiya magadhi yayo inonzi chi inonzi chikambani makasi safeguard. But anenge asikashati kana munhu kana anonditi mamukasei angabve muroja wangu noti mimi mawana murume wenyu ari kuita zvese atoendesa kuchikoro aita sei handiti munokwanisa here kumudzikamira muchinyatsogara life yenyu zvakanaka muchimubata mabatsiro amuri kutaura kuti ndo anofanira kuitwa murume waye munokwanisa here kuzomaita semunhu ane ruzivo ari kuziva kuti zviri kutiza varume mudzimba umo zvii munokwanisa here kuzoshandisa experience iyoyo muchigara nemurume wenyu zvakanaka. Haende saka nombokupeka hanzvadzi yangu ndoida as long ichingokwanisa kuti tichengetane tichiuya ndokupfeka kamera mbiri. Kamera mbiri handimude saka ndokupfeka mana sichibanda aiwa abdara chibanda ndivadi saka buda mari kuti pa mishamarari upi
iko zvinobhora rakamira pakadai musasataure mazita iye ndoda asi kamera mene ari kukudai saka tiita sei toenda kumasofa here toenda kumasofa here kamera mene ari kukudai toenda kumasofa here kwasazomudzikamira here kamera mene aiwa ndomudzikamira but kamera mene aitawo chidiki mudiki aiwa ndiye same type saka moda chii mune makore mangani mimi inde 39 years saka makuda vane makore api kuma 40 ma40 alright ndokupa yani ndokupa tokutsvagirai upi imi madi undipa ini sekuru zvambo sekuru zvambi tichavabata tozwa sekuru zvambo takuwandirai lokadhiya uyu kana kuti tishambotsvaga tombotsvaga timboona kuti zvakamira sei tomboona kuti lokadhiya anowina papi totozouya kumuchato ndimunenge mutori mabest kamubvunzo kandanga ndakanganwa tisati tapendera chirongwa chedu bhizinesi rese rine mapromotions chero kuikoneti tombona chiwana ti mapromotions tenga airtime uzodai tikaenda mumashopu mana okay mana tiye munoona kune mapromotions saka business iri munokuita here zvimapromotions promotion yangu manje ndekuti kanipei chamaindi kanakirwa newe pakuti 6 papa manje ndokunongokoma uzitei saka kuri kuti munotonzwa kunakirwa nebonde pane umwe anonyatsa kubata majoin mapatsi chaiko tapozwa muchiti imi hamuna basa nekubatwa mazamu enyu neromance nomoda kuti ingosvika ichinzi saka kamerameni awina jackpot mai manje takutoorganiza zvemuchato nakamerameni saka mapsati mapedza kutsanangura pamapromotions mati kana munhu akubatai manyatsonakirwa manzwa kuti aiwa ndasviswa chaipo manyatsosviswa chaipo munokwanisa kungomuti aiwa 2 days ndinewe aiwa 2 days dzakawandisa aiwa ndona chitupa chapawinde kubasa saka munomakumupa zvakadii zveipapo zveipapo pamaita manakirana matapirana ndimakutomumutsa pamambosanzi izvona ndikakupa tune laki yacho iyoyo promotion yatiri kutakura promotion iyi ndoye yekuti ndogona kuti muromenzawo achindiromenza tomboitawo zvemufi alright pari pamamboti mimi ndikakupa 3 uyu masecos une laki handiti manyatsonzwa kuti aiwa matorana nemunhu wenyu kumazoe wenyu mapinda manyatsonzwa kuti aiwa ringi 2 dziedzi dzakaiswa chaipo dziri kugona basa handiti zvanyatsondisvitsa chaipo handiti munyatsonzwa kuti kubva ndichitanga chibasa ichi handisati ndambosangana nemunhu anoziva basa zvandaona izvi handiti munokwanisa here kuzomuzungusa mubhebi nguati kana kuti chimukaimende munotongodzinga aiwaenda ndipe nhamba ndozokufonera manje musiyo yandinyatsozeketa semande kuti vanhu vese vari kumabasa hamuna plan mazomutsvaga moti unzuripi ndokundochikuona muchizotangira ipapo zvakanaka tichivarairwa hedu tichisesedza nguva tichinzwisisa. Kune vamwe vanoti vakanzwa basa rekunzanzi munhu anoita zvechi basa iri chichi vanova nekushora, vanova nekuzvidza, vanova nekudii, mungava nemashoko amungada kutaura kwavari here kuti vakwanise kunzwisisa pamuri, dzingava hama dzingava shamwari, because pani pakuti ukasvika izvezvi munharaunda mamunogara handiti unosvika paneimwe nguva yekuti baba nhingi vakaona uchitaura namain nhingi vakutotsamwa kuti wataurirei navo. Ayo ipapo mabvunzo kanaka zvisingaiti. Chinoitika pachibasa chedu ichichi zvinoenderana neunhu, tsika nemagariro nekokapa. Because inini anoziva basa rangu ndiye andiona ipapa neasangana neni nda. Ukandiona masikati ndingoriwo eze mother semukadzi wako. Saka utori wati kwamunogara kuepwethi kwenyu kava toziva kuti munoita basa. Aiwa hapana anotoziva anongozoti apo pana sister, pana mai nhinga. Pana mai. Landlord anoudzwa nzi inini ndinoita zvekunotengesa maheu, madrinks, maneru, machichi. Maneru ndoita zvegango pamusuko webhawa. Alright, obviously alright, mabega chichi zvobva zvapera ungoti amaemeli
chero mari yangu yauya zvakawanda ndina basa nazvo anenge achida kuziva kuti munhu wandakagarisana naye akamira sei nokuti lendoda anotobvunza kuti munoita basa rei kureva kuti mi mune mutori newamunoda mune picha zvamuri kuita madhiri enyu muchitengesana nenyingiriri dzenyu nechichi asi mutori newamunozova kuti mwoyo wangu urere apa saka iyeye wachona parere moyo anenge achizvitambira here zvebasa renyiri anenge achiti chii iye manje kana akasazvitambira kuroti akugona zvese asazvibetsera kugona mburugwa chete ka vanongo vachimamanejhara achifamba magara ari panze azvibetseri kwezweni tikunakira nhasi vanonga havasi kunakirwa chamuri kuda kuti munhu vana vanakirwe vararame life yechirungu ndochiichocho saka utoreva kuti mune mari yenyu mundombowana pamunoita maplans ekuti ndakuindisa vana vangu kuchikeni ini ndakudai tokiya guchi yenyu motosimata monopinda muchikeni so totonogara patebho kana kuzvitora maselfi tisu. Alright, nyaya dzese idzi asisi lokadiya dzosvikira mushure mekunge ndakukumbirai kuti mungavere nezvamungada kudzidzisa kana kutaura nemadzimai ari mukati medzimba kuti anzwise azive kuti angachengetedza sei varume vavo kuti vasapinde kana kuti vasabude mudzimba vachinoenda vachinoita zve foni yababa kana vakasakupa ivo haibatwi haitsvagiwi ndiani manje kana ndatadza kubata foni yababa yobva yafonwa ndoona pamwe pakanzi lokadiya baba vari kugeza ndodera kakoko kana ndikajambwa nebasa aiwapira mgoma uchitsvaga makudo wamawanaka ndojambwa nebasa murume anojambwa nebasa kanchitiko ndodera iwa zvinenewe nyange wakatora pakanzi lokadiya ane inewe iwo horaiti tichizoti horaiti vakatsvaga rokadiya saka pandiri kukanganisa ndepapi padhina manje dai kuti unozouya kaubva wati mainhingi muri kukanganisa apa gadzirisai apa kapa ndaikwanisa kuti iwo lokadiya wachona wakutora mamistakes angu uri munhu akangwara ka waona kuti murume wako ndozvaita izvo chirega akakusvika kuti akatoroka tiendiani yoyo aiwa kapapai ndosaka pakanzi bedroom mamumba papai mafarafara stage musati murume wangu ndokuda madira ndokuita somurume wanga ndekuti nhasi zorana manje varume wacho ukavaudzawo ndokuda ndvatanga kuziva mari iri pasi iri mubhusu yangu yawakaona yaisiyana right akuudza zvekuti kwai mari iri pasi pangu yakaona ise kuti aiwa dedi love is not about money love is all about love is not about sex love is all about she love nyaya iri panapa ndekuti inini ndiri kutaura zvekuti ndoda iwewe nyama yako nemwoyo wako neni nemwoyo wangu kuzvipira kukupa iwe uchimbonyatsondudza kuti unoda which type of love treat to so umbomwiti haiwe ndosaka kune majistirini lokadiya pane mumwe murume wekuti unoedza hadisi mudzimba mune vakadzi vari kuedza kuti vafadze varume vavo bati zvinoramba iye murume anenge akaiswa zvimbimbindoga zvinenge zvivanhu zvinenge zviri pari hazvinetsi hazvimbonetsi izvozvo usaswera uchimbonetsi kana netype yakaora kudaro handiye ndiyo kwindi aseki taswera maswerawo savi wasvika here alright no problem iye paanouya papai yakati kana wanga uchimboti masara sei dedi zvera paanosvika papai muzoti hesi lavhu ari kutoenda kakubedroom kwake netifoni chake ngwadikiri kari pafoni ari kutaura nalokadzigeza ati itemera tenzanopinda dzodzo kuti masora sei wakabata bhaketi uri kuenda kuti reti uri kunogeza uchipedza kugeza ipapo uri kunyatsorowa hako kabhamshot kako kakrocktop kako zviya varume vachona kana vawe mukasangana murodhi awakapfeka bhamshot anoti wakachena auya kumba akasvika nakapfeka bhamshot akuti ndatopfeka asipo ndotanga kutsukirwa zvandapfeka izvozvo ndasvika wakatobata bhaketi uchienda kutoilet kunogeza masakaisakanzo wazvitenga kupiwa zvawakuhura ndate mavakadzi ndimune problem because ndimunotanga kufunga zvamunofunga musati maita madhii chimboita umboona kuti anoita sei saka ndikatorureero ndikatosvika kumba kunhasi ndotosvikopfeka wobati handi ari pafoni yake bhizi ndefoni wotora chikafu chako ofati ndakaguta wakaguta no problem dzorera chikafu chakoko
utorora ko gumbo unyatsofada yakadai so atasa paTV yandiri pasofa rimwe chete handi ari busy nefoni yo chitamba nyangwe game yako karowa serious uri papo no wachironzi yeah umbotaura nani kwebaba usuzoni toda kuvata akuito sasingazivi bedroom pano simbosumuka ipapo achingodanga straight ko akambokudza ndoda kuvata mapida imomo mubedroom imomo ukatoya kuda kuruminzoko pasebato kuona katiswa chiroko aiwa no problem tora foni yako zvako woti mapodzi ako mazoro kune mapodzi woti mapodzi ako bluetooth on wona wapedza ipapo wona mate zvako mwari wangu ndokutendene kusuzo kwamaita munotenda matone murume wangu amakandipa kuti mwari upenyu unga une simba unyatsorova munyikitiro wokupray yakakwana wapinda mumagubheze mako wotora yako foni yako wakutamba ako magame wakaisa ako mapodzi achanga achirova inoziwa ai achidongorera akona kuti nditaura nani kama ndihino undakatsvagira kuti nyaya ndoshandisa ndizvozvo utora nani ipapo utezowozati right shapinda hai chichaita ichi aichi ndapedza ndobva ndaedzawo kumupurisira ruoko bachita ruoko rwangu pasaidzi ndoita sei takakunzi hehe wota hezvo ana musoretsana neni ndiri kubatika mukubvisa ruoko paunonodzorera ruoko kechitu unoona raku arova kwindiye nhema akajegera akakupa musana soro uchirega uchiita zvaunoda unozongerekana kunzi ita so wozota ndapedza bora asika varume vachona chero ukaita sei chero ukaita sei maybe pandikutonzi tasoka atoimagina ari lokati ari pasaidi pangu iwe imaginawo napita pita wacho pamwe handina ndakadzikamira marriage yangu ndikuda murume wangu zvemwoyo iyoyo hauna nyengetera pfugama namate uchizvirunga uchigeza plus dzidziwo kuita smart be smart saka mureverero kuti varume vari kutiza mudzimba vachiuya kwamuri pane umwe utsanana alright imimi muine varume mapedza kuita zvamaita pane kanguva kaika kamuno makazorora makatsikirira makaita sei handiti munombokurukura vamwe varume vanokwanisa kutonyeya maiguru vari kumba nditi kuti zvipi zvamunoudzwa imi kuti inini kuti ndizoya kwauri ndauya nekuda kwekuti zvakati izvi toda kuti tikwanise kubatsirana nemadzimai ari mudzimba kuti adzidze kuoita sekuti varume vachengetedze angori danda pranga action hapana ringori danda saka iwewe kubva papa pandakakuona papa ndakatoona kuti iwe unenge uri shi urina plus futi varume pamunenge muchiita nani ipapo handiti muri kuita nani handiti munenge muchirevesa here kuti zviri nani kana kuti muri kupretenda moza futi plus imwe kozi pamwe mukadzi kuti aite dandaka handisi kutonzwa kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi monopretenda handiti manopretenda mapretenda maita sei akufunga kuti kwamuri ndokwaari kufadza muri kurevesa here kuti murume andisvitsa patamba parafini inozi tambo yasvika kuparafini kana kuti muri kunyepedzera henyu kari kangwisho aiwa chinoitika ndechekuti iwewe as long ari murume wako ka hapana paungambotaura kuti kaita kadiki kana zoti kadiki seiko hombe yacho wakaiona kupi iwewe iye ari iye wakada baba vevana vane vana naye kutoita vana vese ava kuti gara mesa ndikura kuti maigutsana muchiwirana nhasi hachaiti nekuti mamwe mamarriages mafestival mazhinji zvinenge mamarriages mazhinji mazuva panenge paine zvakangoitika wazvo zvatisingakwanisa kutinge tichitaura usina chaunoziva ndochekutanga ichocho imbekutanga chai saka yachitozoziva kuti akangokubvisa uvhijini akatobva achiita murume wako zigarano naye yeye saka unhasi hachazokugutsiseiko tazvinzwawo kapamwe ndazvinzwawo kuchina unozonzwai ndo panobva gumbomba panze papapa ndo panenge pachitobva gumbomba panze papapa because nhasi hachasviki mitambo yeparafini haichasvikiri parafini pamwe inotobvira yasvika handiti asi inini kuti ndipretenda imimi muri kudamara handiti munokwanisa kupretenda so that munofadza mutengi munofadza customer handiti but inini kuti zviri kuita saka nasiri kutoita mutotaurabasa rangu ndotaiwe kurumidza ndakufamba amutombo kana kutomboredzaonakita zvii zviri kuita hapana asi iwo uri mumba mako shamwari tora nguva yako uchinyatsoteerera because ibasa iwe neni tine basa panguva iyi takavinga zvakasiyana ndakavinga imba makavinga mari iwo saka majiwo kana kusafarira imba yako uda kuzoiwa nepi ndafarira imba
ndafarira zvese ndikuita sebati baba havasi kudzikama pane dzimwe varikuramba vachidzoka kuna lokadzi upfumi hwainahwo kaiye handina kuchiva upfumi varume vese vari kuuya kwamurika vanenge vasiri vapfumi handauchiva upfumi ndakachivawo kuti imba achishishi handiti but baba havasi kudzikama varuramba vachidzoka kuna lokadzi handiti ndezvipi zvamunoudzwa imimi nevarume vamunenge muinavo kuti kwamaiguru kuri kuitika zvakati ndozvaita kuti ndipedzisire ndapa uri panapa kuitira kuti vana maiguru vanokwanisa kubatsirikawo vagadzirise mamistakes ndakanyatsoona inonyatsoitika chaichai yekutanga vakadzi vemuzimba kunyarara chaiko havagoni hainyenzi makuruenze chaiyo kuti baba kana vanga vabva kubasa vachitiwo nhasi ndomunopuwa mudiwa wangu lavuka anonogamuchirwa neimwe padhoo mfori vako nezuro wakabata ndakazoona meseji yewe kundiapa zvakatoitika last week mukataurirana zvikapera munhu azongozvifungo ashaya zvekuita nhasi nekuti ziwe ude kwakusina magetsi kuti aione two foot right izvezvo hatina vana zvona zvedu zvakurakura tetiri mulafu kutauni tese mumba imomotora takakoshekera naroko pangoita kamimba kechi3 kamwana kai kabuda kakuiswa pakati indatsopirwa gosi mwana uya ndiye ave kocha aiwa kamwana tinodhila naye tomuyamwisa mwana wovata tomwaridzira pake ega maina baba torara takakochekerana semazuva eseka kana dziri romenzi rafu tinopepuka kuti tichiona mwana wedu kana atiomwe kana kumuchindasaiti azviita zvekubaenda mwana takuti imi baba endai uko mwana ndiye atopa senda apa saka muri kureva kuti vakadzi vazhinji vakuwanza attention yavo kuvana kufura kuvarume kwakabva mwana kunyanyotarisisa vana vachatarise varume kusina mwana angu ndongombundikirwa tiri tu takadai kwalokadhiyani ndongombundikirwa lokadhiyani mwana wake but anoisa mwana wake kusaidi uko ombonipiwo time nini cheti ndonyaya iripo pangava paine zvimwe here tichipendera chirongwa chenyu zvamukati vakadzi vari mudzimba ngavagadzirise izvi kuitira kuti varume vasasiye vachiuya kwatiri. Hama dzangu ngatichengetedzei varume vedu ava because varume vashoma vakadzi takawanda saka tichingotiwo hama dzangu ndinotendawo nezuva ranhasi muchindinzwawo avo vachandinzwa vachindiona vachindifarirawo vanongosanganawo pachibanda media munokwanisa futi kutaura neni zvakare ndichiti tinotenda zuva ranhasi Mwari vatiitire nyasha vari mudzimba umo mugare zvakanaka Mwari vakuchengetedzerei dzimba dzenyu nditi ndingotiwo vatete Lokadia nhasi ndopandagumira kana aiwa tinotenda Lokadia nenguva yawava nayo uri pano pachibanda media paBishu Reality Show apo watipa zvakasiyana siyana watipa matambudziko unosanganawo zvakakutuma kuti uite basa iroro. Ndifunga ini seumwe wevakadzi ndine zvakawanda zvandadzidza zvandatora kubva kutaura kwawaita zvokuti ndifunga ndasindikanosvika ndikazvigadzirisa kumba baba vari kunyatsodzikama ndichazodzoka netestimony ndichitopawo testimony ndichiintroduce show pachibanda media ndichiti aiwa ndoda kutanga ndatenda Lokadia akaita kuti baba kumbongo zviri kufaya ndicharadzike mwana pakati mwana kurara kumacheto ndichita nezvababa baba na 7 o'clock vakuuya kumba mwana chesiko pakati apa chiri nepwende yaweterwa kubva makuseni kusvika riviri baba vanobva vachuzawo kuenda kunoona bhora be smart nyango uchiyamwisa so kuti dede avanzikana mukaka. Aiwa tinotenda Lokadia ndifunga inini seumwe wevakadzika ndatodzidza zvakawanda ndadzidza zvakawanda kune vanoti hanzi show iyi inodzidzisei inoita sei ndokanadzidzisa zvakawanda zvokuti kubva nhasi zvichienda mberika ndifunga marriage aichasheke ndichange ndakaichengetedza ndichitora kubva kumanotsi andadzidza kwauri Lokadia ndikasvika ndikatora mindi ndikadai ndikanodai aiwa ndadzidza zvakawanda. Tinokutenda nenguva yawapedza uri pano pachirongwa Bishu Reality Show chechibanda media. Kune avo vateereri vachangotibata kana muchinge mapedza kuona chirongwa tinokukurudzirai kuti mubve masubscribe mubva maisa kalike kenyu kuitira kuti tinzwe manyukunyuku tirambe tichikupakurirai nhapi tsapi dzichibva kune avo vakasiyana siyana vari kuita mabasa ekutengesa muviri. Hanzi hakunzi kutengesa muviri mati kunonzi kuita se mati muri machi prostitution chirungu chinoita chichinditiza zvacho regai ndisade kutaura nechirungu makandinganyadzisira asi tinokutarisirai zvakare kuti muchange muchiramba muchiti followa muri pano pachirongwa tosangana zvakare paepisode inotevera. Ndinokutendai zita rangu ndichinzi Melisa Perukai vanondiziva vachiti Mimi Lioness.